Vachibanda ndopembera pembera vachibanda ndopembera vachibanda ndopembera vachibanda. Sekuru Diamond, tinotenda nekuti koka kwamaita kuno ku St Mary's veruzhinji vari kubvunza kuti ko iwo Sekuru Diamond vakambotanga sei, vakambopinda sei muchirongwa cheFriendship Bench ichi? Ndinotenda Profesa nekuuya kwenyu. Inini zita rangu ndonzi Jim Diamond. Kuti ndizopinda munyaya muchirongwa cheFriendship Bench, takatanga kuvapo health promotion. Kanzuro yakava neurongwa hwekuti mumaawards atinogara muve vanenge vari mahealth cadres vanolinka community nehealth facility. In this case kuti St Mary's Clinic nemumaawards matinogara. Saka inini ndichirepresenta ward 4 inova ndokumba kwedu. Ndakauyawo ndikakwanisa kuita role nevamwe about 30 of us, but tanga tingoriwo about 4 males and 26 women vakakwanisa kunotrainwa for health promotion duties mumawards atinogara. Saka by so doing ndo zvakazowanikwawo program yeFriendship Bench ichiuya kuzoda kushanda nekanzuro. Kanzuro ikati aiwa tine mamwe macadres atakatrainawo kudhara maringe nezveutano, saka you might also train them zveFriendship Bench nemental health issues. That's how I became a Friendship Bench counselor. Sekuru Diamond, mukatarisa vanhu vese vari kumhanya nacho chirongwa ichi cheFriendship Bench, vanosvika kuma 3000 vari kumhanya nacho chirongwa ichi muno muZimbabwe, asi ana mbuya ndo vakawanda, ana sekuru havatombosviki kana 5%. Imimi sekuona kwenyu, sei zvichinetsa vechirume kuti vabatsire vamwe vanenge vaine matambudziko amuri kusangana nawo muno mu St Mary's? Panyaya iyoyo zveshuwa inyaya yakaoma. Takamboifambirawo tichida kuedza kuti pamwe tingawanewo or we can strike a balance. Asi pakaoma. Ndofunga chikonzero chakanyanya kuoma ndechekuti vanhurume by nature here handizive havakurumidze kuda kuwanikwa munyaya dzezveutano kana kuti kuuya kutozorapwa kwacho chaiko. Murume anombotanga achambotenderera achiri kumaraini koko achitenderera ariko ozototi kana zvatozooma ndo paanozonobudikira kuchipatara kana kuti atodhonzwawo nevamwe kuti naiwe zvofa. Saka ukanyatsozvicherechedza varume, uptake yavo pamanyaya dzezveutano iri very minimal. Saka nanhasi donzvo iroro chero rakambotiraya kufambwa naro, maproblems ayo handisi kumboona ari kupera in the near future. Handitika nekuti tiri kuona vechirume vakawanda sere kuno muZimbabwe vari kuzviuraya. Kana tichinangana nemasuicides ari kuitika muno muZimbabwe, muno muSt Mary's, chii chatingaite sekuonawo kwenyu imimi kuti tibatsire veruzhinji vasiri kukwanisa kusvika pano pakliniki? Pamwe pacho mukada kutarisa nyaya dzemental health, kana takatarisa kuvarume, chinozosvitsisa kumasuicide inyaya iyoyo yekusasheya maproblems avanenge vari kusangana nawo. Vanenge vari kusangana nemaproblems aya mukati medzimba dzavanenge vari. Dzimwe dzenguva kuti vabude vanotaura kana kuti mumba makamira so, because munoona kuti patinenge tiri kutarisa nyaya kana dzeGBV paipa. Kana muchiti GBV munoreva kuti chii? Gender based violence. Panoitika nyaya dzegender based violence, vanhu vazhinji vanonyanyotarisa ari munhukadzi ari kushungurudzwa nemurume, whereas in fact varume vari kushungurudzikawo zvakare. Saka pano pakadaro manje pakava chinhu chekuita kunge zvinonzi GBV yakanyanyorerekera kuvakadzi, munhurume kana azosangana nayo pane kamwe pamwe kuda kunyara kuti ndingazviti ndinoshungurudzwa here nemukadzi, kana kuti ndinorohwa nemukadzi, kana kuti kushushwa nemukadzi. Saka Sekuru Diamond, imi mune macases here eGBV, ngatinanganei neGBV akasvika kwamuri imimi, evarume vanenge vachishungurudzwa kumba uko, vachirohwa kumba uko,
vamakambogara pasi navo pabhenji muchivabatsira? Hongu varipo, havaripo vakatoti wandirirei. Vakasvika sei kwamuri? Vamwe zvavanoita masvikiro avo vanorifeiwa. Vanorifeiwa because panapa takagadzira system yekuti patinenge tiri mumacommunities atinogara, dzimwe dzenguva mumwe, kana inini ndiri kugara kuward 4, mumwe munhu anogona wekuward kwangu anogona kunyara kuti auye futi kuzondiudza nyaya yake, asi ndogona kumupawo kana wekuward 2 kuti ndiye amuite se amubatsire. Saka pamwe pacho unozoona kuti munhu anosununguka kuudza munhu asinganyatsoziva stereki than waanoziva stereki, nekuda kwechikonzero icho chekuti pamwe anenge aine fiye yekuti pamwe nyaya yangu inozotenderera here. Unoziva munhu until wazotanga kutaura nemunhu uchimuudza tsindidzo kuti no, we are professionals, hatiiti zvatinenge tataura tofamba tichishambadza. It's only between you and me. Kana muchiti tsindidzo, Sekuru Diamond, toda kuti veruzhinji vanyatsonzwisisa kuti zvinorevei. Tsindidzo ndingati pachirungu ndo zvezvo zvinonzi confidentiality. Kureva kuti zvinhu zvandichakurukura newe zvichangoramba zviri pakati pangu newe, hazvitenderere munharaunda sekunge raaguhwa. Kana kuti dzimwe dzenguva mutsindidzo imomo, kana kuri kuti ndaona kuti inini pandiroda kuti ndikubatsire napo, dzimwe dzenguva panenge pakudawo kuti ndiwane help kubva kune vakuru vangu, ngatiti for instance kana kuti sister in charge kana kuti mental health nurse, ndinogona kukukumbira futi zvakare kuti nyaya haichakwanisa kuramba iri pakati pangu newe, yakuzoendawo futi kune ushu wechitatu kuti aite se, but ichazenge ichingotenderera irichi pakati pedu tsindidzo yacho tiri 3. Kureva kuti mashoko abude achienda kwaasingafanire ndotsindidzo. Sekuru Diamond, mati imimi makatanga nacho chirongwa ichi pane nguva muchibatsira vanhu muno St. Mary's. Wrong. Toda kunzwawo kuti upenyu hwenyu imimi dzakambofamba sei kuti muzosvikira pastage iyoyo yekuti ndakuda kubatsirawo vamwe vanhu? Ndingati handina kuziva kuti ndiko kwandakuenda. But nyaya yakanga iripo ndeyekuti ndichikura, nyaya iyoyo hana nhasi inondibata-bata. Ndichikura takanga takawanda, handine shamwari dzakawandisa. Unongoziva kana uchigara mumageto edana St. Mary's, mageto ekare kare, ekuti unonge uchitozikanwa kubva kana kuward 1 kusvika kuward 5 munenge muchingozivana kuti zvikoro zvamunenge muchingoenda ndizvo zvimwe chete izvozvo. Saka you end up having multiple friends. But zvakazotanga kuitika muma-early 90s, pakatanga kubhebha chirwere che-HIV and AIDS, shamwari dzangu dzakawanda dzakaparara. Ende kuparara kwadzakaita kwanga kuri kwekutoti kana neniwo pamwe pacho ndakatongofunga kuti apa handina kwandichaendawo navo. Ndekuti unoona kana manga muri genga zvezvokuti munotogona kutamba muri kana 8, 9, 10, 11 vepachimana muchitamba pamaraini penyu. Dzimwe dzenguva nevekune chimwe chimana, sezvataita kana chitamba mabhora, toti vekuchimana icho nevekuchimana chedu ngatitambei bhora rechikweshe. Ratenge chitambira kana pastreet side rere. But mozosvika palevel yekuti vese ivavo, kutotaura kuno kwandiri kuita profesa, vanhu vese ivavo apa sisina kana wani anorarama ndini. Zoti ndinombobuda misodzi dzimwe dzenguva, asi mazuva ano hazvo ndakati chapter ichocho rega ndichichivhara because it's a closed chapter. I have to look forward, ndienderere mberi neupenyu. Saka mukuzofamba kwenguva ndo pakazoita iyo yandandiri kutaura yekuti pakazonzi ngapauye vanhu vanoda kumiririra macommunities avo munyaya dzezveutano. Ndakangofunga kuti maybe shamwari dzangu pepe dai zvinhu zvakanga zviriko izvi, dai pamwe vamwewo vachona vari vapenyu. Saka ndo mapindiro andakaita. Handina kuziva kuti kutopinda kwandiri kuita ikoko inyenyedzi ichazotoputika yotanga kutozvara zvinhu zvakawanda sezvandiri kuzoona nhasi kuti takwanisa kuita zvana friendship bench futi nemamwewo maprograms atinenge tichingoita alongside anenge achidiwa nehealth department yekanzuro yechitungwisi. Tichinangana neveruzhinji vari muno muSt. Mary's, kunyanya varume,
nekuti tinonyatsozviziva sezvamambotaura imi kuti varume kazhinji kacho havadi kubatsirwa. Anotouya zvinhu zvanyatsopuresa, dzimwe nguva haatombouyi, ndosaka tichizonzwa kuti ninge akazviuraya. Toita sei imimi sekuonawo kwenyu neexperience yenyu, handiti muchirungu zinonzizo lived experience, semunhu ane lived experience, tingaite sei kuti tibatsire vechirume? Vechirume vanogona kubatsirika kana tikakwanisa kuadjusta kuma-interest avo. Because mukanyatsotarisa zvatiri kutaura izvi ndezvekuti kana tati isusu varume vakawanda uptake yezvenyaya dzeutano ishoma, takuda kuchitarisa kuti interest yavo iri kumbonyanyira kupi kwacho. Dzimwe dzenguva tinotoziziva kuti varume vazhinji, ndofunga kana 90% yevarume vakawanda ndoma vanosapota zvemabhora. Unoona kuti ndo vanosapota zvenhabvu nyanyanyanya dzekunze. Ndo zvakare futi vanonyanya kuda kuita zvekubheja ikoko. Zvoti ukada kuenda kunana Mwozwi unotoona kuti maybe 100% varume, kana ukatoona mukadzi imomo maybe chikadonwe. Saka zvakuda manje kuti isusu approach tochienda kwakwavanoenda, tonotaura nyaya yedu tiriko. Saka imi munozoona zvichiita here kuti tingaende kunoisa mabhenji nzvimbo dzakadaro? I wouldn't advocate kuendesa mabhenji ikoko. Asi kuenda isusu ngatiti kusensitization. Toti nhasi tambofunga kuti timbopinda nzvimbo dzedze tichinotaura nyaya yedu. Totosvikawo pamusoro muchibheja zvenyu, muchiningirika, tichikurukura navo, tichivaonesa zvakanakira kuti ivo vange vachiita interest ofti nenyaya dzezveutano, zvikuru sei nedzemental health. Handitika saka mati sensitization, vachipuhwa maningi mapamphlets nezvinhu zvakadaro kuti vanyatsonzwisisa kuti vanogona kubatsirikana sei kana okay. Nekuti isusu tikaramba tichingoti varume tichida kuti vachauya panapa havauye, saka beta titere kwavari. Saka sekuru Diamond, inini ngatiti ndine zviri kundinetsa, handiti handidi kuuya pabhenji pano, asi ndinoda hangu kuti timbogara pasi, handitika tichingoti 1-1 mino ndokutengeraiwa laga, ndine laga, tokurukura. Zvinogona kuita here tisiri pabhenji but tiri mucommunity medu umu kana pabhawa chaipo? Inini personally ndiri flexible. Ndoda kuedza kuti handiti tambokurukura kuti varume tingavawane sei, tikati ngatiendei kwavari. Saka inini kana munhu akatoti ada kubatsirirwa paruda kubatsirirwa ipapo, ndinokwanisa kuenda ndonobatsira munhu, because chandiri kuda haisi nzvimbo but ndiri kuda kubatsira munhu. Pamwe pacho profesa ndepekuti dzimwe dzenguva inini pese pandinotaura ndinosiya nhamba yangu. Vamwe togona kuita maonline counseling chaivo tinoita. But manje hazvizokuwandirei here naisekuru Diamond, muri mega munhu 1? Nyaya iripo ndeyekuti unozvipawo schedule, because pamwe pacho you find out kuti handikwanise kunge ndichizviita izvi zvinhu zvandiri kutaura izvi every day. Ndine mazuva angu andakatoti 4 days of the week ndichiita, ende ndine time futi kuti tikasvikawo 4 o'clock tasiya. Asi ndinomboallowa 2 hours dze-online counseling, because handikwanise kudziita during the day ndenge ndichiita maphysical. Saka ningirikini kana takuzoitawo zve-online ndogona kuivhurirawo kana let's say kubva 4:30 kusvika 6 or 7 o'clock tobva tavharisa. Sekuru Diamond, muchirungu tinoti self-care, taking care of yourself. Saka nezvamuri kuita zvese izvi muno muSt Mary's muchibatsira veruzhinji, imimi muri kubatsirwa nani? Imimi kana tichinangana neself-care yenyu munombozvifambisa sei? Mubvunzo wakanaka chaizvo. Hanzi n'anga haizvirapi. Ndizvozvo chaizvo. Asi zvandinoita manje inini
pandandofunga manzwa ndisaura kuti ndakadhivhota 4 days pasvondo dzekuita basa recounseling, dzimwe 3 days dzinorevera kuti Saturday Sunday ne1 day of the week remaworking days. Handisi kuita izvozvo. Inguva yangu yandinenge ndichida kuti ndimborefresha ndisatombowana zvinhu zvese zvekubasa. Chimwe chekutanga chandinotanga kuita ndiri pamba ndichingomuka ndofunga kana adzimai yangu anotoziva pane passion yangu. Ini ndinochengeta huku dzangu, maroad runners nemaducks angu. Ndaisimboita tsuro but tsuro ndakazombodzimisa nenyaya yekuti dzinenge dzinoda kuti dhurei kudzichengeta. Asi ndikapinda mudanga imomo ndofunga huku dzangu dzine mazita. Mazita ndotokomunicata nadzo tichitonzwisana. Saka panguva iyo saka hadzidyiwika idzi kana dzakupuwa mazita. Ndogona kutoiudza kuti nezifanika patabva muChristmas apa kuti ndine urombo semwa vanhu vanenge vari kukuda. Vanenge vari kukuda saka sorry mwangu but zvinowanikwa. Ngoshinga seshamwari yepamoyo. Dzinodyiwa. Because chandiri kudzichengetera husai. But ndiri kurevera kuti pane nguva iyeyo ndenge ndisiri kudzidya ndichidzirera kuti dzizosvika pakuita nyama. Ndine kamwe kurefresha kandinoita kandinenge ndichishanda nadzo. Nekuti dzimwe dzenguva ndotozopepuka pamwe zuva ratosvika parasvika ndikori ipomo tichingogadzirisa apa. Saka tingangoti ihobby kai. Ihobby mune passion yenyu. Paself care apa panoda mahobbies anti. Munhu unofanira kuwana chimwe chinhu chaunodhivhota pfungwa dzako to other than kubasa. That's true. Because kubasa uku kune nyaya yekuti dzimwe nyaya dzacho ukadziturirwa professor dzinotozosvika pakukuremera dzopedzera dzakutokuda kutonge dzako. Wakutoita chirwere chokufungisisa. Iwe wati ukasangwarira unoenda nemuzukuru. Saka wotadza kuzotora muzukuru iwo kumubvisa kwauri kufanira kumubvisa. Saka nyaya iripo ndekuti unofanira kuti ubvise muzukuru kwaari iwo wachozonozviwana kwekunozvirasira kwekunozviturirawo kusiri kuvanhu. Ndosaka ini ndakachuza kuhuku because ukada kuita kuvanhu unenge uchazotanga kutaura zvisingade kutaura. Okay, all right. Chimwe zvakare naye sekuru Diamond nyaya yakunakidza kai. Tiri kunangana neself care nhasi. Self care saka chimwe. Pamwe pacho eze ndiri muChristian, ndiri muKristu, ndiri church elder. Saka pamwe pacho ndinombowanawo hangu kumbodzika nemagwaro eBhaibheri. Unoziva Bhaibheri rakanyatsogadzirwa kuti rine self cleansing imwe yarinaro spiritually. Saka pamwe pacho ndikadzika neBhaibheri and I also do men's fellowship nevarume vekuchechi kwedu. Tichikurukurawo zvimwe zvinhu zvakafanana nekungo zviri kuafekta upenyu hwedu tichingoonesana apa dzimwe nguva zvino mabasa ada kuitwa pakereke chaipo. Pamwe pada kupendwa hatichadedza vanhu vanopenda ngatiite isusu varume mabasa ndeechirume tichingoita zvinhu zvakafanana neizvozvo. But at the end of the day ndinoona kuti pa almost 10 years dzandashanda paFriends Bench ndinopupura. Ndofunga pamwe kana kari kurwara akambosvika kana kaviri kana katatu. I'm always fit. Why? Is it because muri kuchengeta huku mune chechi chichimwe? Pane zvimwe here? Ndo self care yacho iyoyo. Handiti ka? Self care yacho nekunyatsonzwisisa kuzvazvinoreva because you should be able to understand kuti zvinhu zvinokukuvadza ndezvipi nezvisingafaniri kukukuvadza. Saka ukatanga ukavarairwa uchiita zvinhu zvinokugona kukukuvadza zvinogona kuzoita negative impact pabasa rako. Saka you need to know kuti izvizvi zvakafanana nezvo zvokuti inini ndotozoti ndikaloda matambudziko evazukuru 4 days I need to offload. And you offload through your chickens. Nekuchechi. Because huka dzina makuhwa. Good. That's good. Pane zvimwe here zvamungade kushare neveruzhinji? Ndanga nazongokanganwa hangu kuzongono
kuzotambawo kana snooker nevamwe. Handiti. Because I also enjoy snooker. Saka kana tichiti isu self care ne life work balance munenge manyatsokwanisa kuzvibatanidza zvakanaka kaimi sekuru Diamond. Ya ndiri kuizama ndekuti results balance yacho kandi ndofanira kumafila. I'm not doing for another person. Saka inini ndikaona sezvandiri kutaura kuti hazvisho ndinotoona kuti inini week in week out pana wangorwarawo zviriko zvokuti you are down with nekaflu kana weather dzakachinja chichichi, but maybe 2 days time watocorrect wakutokwanisa kuita basa rako. Saka ndogona kutobhelieve kuti what I'm doing at the moment zviri kundibatsira. The balance is working in my favor. Yebasa ne self care andinge ndichizoita. Aiwa, tinotenda sekuru. Varume biyangu kungave kwese kwamuri. Ndauya nenyaya yakanaka kwazvo. Nyaya yematambudziko ekufungisisa haina wairi kuspare, haina basa kuti uri murume uri mukadzi kana kuti uri mudiki kana kuti uri mukuru. Asi hangu ndakatarisa kumurume munhurume. Ngatiregei kuti isusu tibvume kufungisisa kuti kuvadzire mukati tisingatsvage help. Changa chiri chido changu chekuti munhurume wese usumuke kubva pauri ukwanise kuuya kwaunokwanisa kuwana help kana ichinge yadaro. Ndekuti onai varume biyangu vakawanda tiri kuzosorovha nyaya idzi the negative way. Takuzotanga takuzonzwa kuti haazomwa mushonga wemakonzo, azozvisungirira, azoita zvakati, but at the end of the day nyaya yange ichikwanisa kuti ikataurwa nayo tikakurukura nezvayo taikwanisa kuwana kuti upenyu hunosorovheka. Ngatiuye tibatsirike kunyanya pafriendship bench inova at the moment ndo nzvimbo yakasununguka yekuti tinokwanisa kunge tichikurukura. Vachibanda ndopembera, vachibanda ndopembera, vachibanda ndopfara, vachibanda ndopara, vachibanda ndopara.